Zvita zviwerengo zvedu tichazviona kumabhuku mairi kubva kuna 2 Kings chapter 4 verse 1 verse 8 to 26. Then Profeta Isaiah chapter 3 verse 10. Kuna Isaiah Zakare chapter 61 verse 7. Ndichatangisa kuwerenga kuna 2 Kings chapter 4 verse 1. Then ndozosimudzirazve pa verse 8 kusvika pa verse 26. Pane musoro unoti Elisha anobatsira shirikadzi yaiva murombo. Verse 1. Zvino kaiwana mumwe mudzimai pavakadzi vavanakomana vamasvikiro aMwari. Mai ava vakachema kuna Elisha vachiti, muranda wenyu murume wangu akafa. Munoziva kuti muranda wenyu iyeye akanga ari munhu aitya Mwari. Zvino kune munhu waakanga akatorera chikwereti. Munhu iyeye zvino auya kuzotora vana vangu vaviri kuvaita varanda vake. Ndichatangira zvakare pa verse 8 kusvika pa verse 26. Pane musoro unoti Elisha nemukadzi akapfuma kwazvo weShunami. Zvino mumwe musi Elisha akapfuura napamusha weShunami. Paigara mumwe mukadzi akanga akapfuma. Mukadzi uyu akakuridzira Elisha kuti adye zvekudya. Zvino nguva dzese kana Elisha achipfuura napo aitsaukira kumbodya zvokudya. Mukadzi uya akati kumurume wake, inzwai, ndaona kuti uyu ndiye mutsvene waMwari uya anogaropfuura nepano pedu. Tadini kuvaka kamba kedu pamusoro pedengaremba yedu kakakomberedzwa norusvingo tigomuisira mubhedha wake imomo netafura rake nechigaro chake nomwenje imomo kuitira kuti nguva ipi neipi yaanenge auya anozopinda imomo. Zvino rimwe zuva Elisha akasvikapo akapinda muimba iyoyo akandovatamo. Akati kumuranda wake Gehazi, daidza mukadzi uya muShunami. Kuzoti amudaidza iye akauya akamira pameso pake. Elisha akati kuna Gehazi, zvino chitaura naye uchiti, nhai wedu woyo, onai makatichengeta zvakanaka kwazvo. Ko zvino chinyi chatingakuitira iwo? Munoda kuti tikurevererei kuna mambo here kana kukurevererai kumukuru wehondo? Iye akapindura akati, kwete, ini ndigere hangu zvakanaka pakati pehama dzangu. Elisha akati, zvino tingagomuitireiko? Gehazi akapindura akati, zvirokwazvo mukadzi uyu haana mwana womukomana uye murume wake akegura. Elisha akati, mudaidze. Zvino kuzoti amudaidza, mukadzi uya akauya akamira pamusuo. Elisha akati, nenguva ino kana gore rino rapera muchazobata mwanakomana pamaoko enyu. Iye akati, kwete ishe wangu munhu waMwari, regai kureva nhema kumurandakadzi wenyu. Asi mukadzi uyu akazova nepamuviri akapona mwanakomana nenguva iyoyo pakupera kwegore sezvakanga zvataurwa naElisha kwaari. Zvino kuzoti mwana akura, mumwe musi akaenda kuna baba vake kuvanhu vaikohwa minda. Zvino mwana akati kuna baba vake, yowe musoro wangu, yowe musoro wangu kana. Baba vaya vakati kumuranda wavo, mubereke uende naye kuna mai vake. Muranda uya akamutora akaenda naye kuna mai. Mwana akagara pamakumbo pamai vake kusvikira masikati. Mwana uya ndokubva afa.
mai vake vakakwira naye vakandomuradzika pamubhedha wemunhu waMwari, vakapfiga musiwo wakabva vabudamo. Vakadaidza murume wavo vakati, nditumireiwo mumwe muranda kuno nedhongi kuti ndimhanyire kumunhu waMwari ndigodzoka. Murume wavo akati, ko unoenda kundodini ko kwaari nhasi, zvakusiri kugara kwemwedzi wani kana Sabata? Mudzimai uya akati, hazvina hazvo mhosva, zvino akaisa chityaro padhongi. Akati kumuranda wake, urimhanyise kwazvo, urambe uchingomhanya, rega kundinonotsa, asi kana ndichinge ndakuudza kuti imbomira. Naizvozvo akaenda akandosvika kuya kumunhu waMwari pagomo reKarimeri. Zvino kuzoti munhu waMwari achimuona achiri kure, akati kuna Gehazi muranda wake, tarira hoyo mukadzi uya muShunemi, mhanya hako zvino unomuchingura uti paari, ko muchete here? Ko murume wenyu akadiniko hake? Ko mwana anofara here? Mukadzi akapindura akati, hakuna chakaipa. Tichatendeukira kuna Isaiah, muprofita Isaiah chapter 3 verse 10. Isaiah chapter 3 verse 10. Udzai vakarurama kuti vachazobudirira, nokuti vachapiwa mubayiro wamabasa avo. Totendeukira zvakare Isaiah chapter 61 verse 7. Kunyange makambonyadziswa zvenyu, asi zvino muchapiwa zvinhu zvakawanda kwazvo. Kunyange makamboshoorwa zvenyu, asi zvino muchafadzwa nezvamakapiwa. Saka munyika yenyu muchapiwa migove mizhinji, muchava norufaro rusingaperi. Soko raMwari kuvana vaMwari. Amen. Amen. That's why it's feeling no.
Chichina Sabedu, Bachidemo, sorry, choir, I'm sorry, I'm chairperson, Chibui, Chinaka, Kasila, sorry, Pakakari Chibui, Executive Yose Chibui, I'm sorry, Awanababa, Anamai, Makomana Gaskana, I'm sorry, Pakari Bakurese Gereke, Editors, Chiemo, Chinaka, sorry, your food is very good. I'm sorry, Shakari, my host, Pako, and I know Sungo, Geresha Kanaka Station. Shatago Kirama next praise the Lord, amen. I'm sorry, Mawondo. Mfano wangu mzwana nasi, wamukana uno, ukuya kuno, kuruzirana mbasa lenyasha hili. This thing the second time this year, hallelujah. Katiri tuose pa Easter. Amen. Marima katiri kira shakanaka. So this is the second time. Shuranga pa Easter. Shi wanyengo ya kanaka chaisho muno. Shiropa fa shikiwa shakanaka. We had a good time. God bless you so much. Hallelujah. It's a church. I'm sorry we said lost friends na kwesa mkatumo. Kawanda nakapona matana au kudara. Mshabudo mimo sema sitapata. Happy to see you. Shona mara kuchengeta nyashaka malize kuanda kusoro. Amen. Tiduka kufurira kusafurira kushitenda mari nesoko na yapatiri. Shumba ya rote wa Juda imajiri. Hallelujah. Amen. Christ in us, the hope of glory. Hallelujah. Yes, wakakundiswa ndugu kwa simba la Kristo imajiri. Wose wakamugamuchira wakapiwa simba power to become the children of God. Hallelujah. Tinotenda mari simba. Hallelujah. Tinotenda mari ndugu kwa simba. Hallelujah. Hallelujah. Ndofunga mambo ndiziwa ndofare kudairwa ndofare kuti mundidaire nomufaro ndofare kuti mundinyemwerere ndakamira pano ndangoti amen ndakugara basi modonedza ibhare. Hallelujah. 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 Lord shukran mati pamusara nasi. God bless you so much. My first sermon it's like a continuation. Yes, takashukuru kwa mfikirino. It's a concentrate on character building. Amen. Character building. Hallelujah. Amen. I'm going to talk more about the character of a Christian. Amen. I'm going to talk more about what is expected of you as a child of God. I'm going to talk more about the character building. Praise be to Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Sakandisho musanya nyewe expecta jeje okafatwa kuropa father unotangira pa character. Amen. Amen. Praise be to Jesus. Amen. Ndoso kule mwaka wacho. Hallelujah. Amen. Oh mighty family. Tita ore
tinonamata Mwari mangwanani ano. Tamira Mwari mupresence yenyu. Tamira Mwari kutaurwa kwesoko renyu muzuva ranhasi. Tinokutendai Mwari nekuti matotanga nesu musoko redevotion. Tinoramba tichinamata mupfurire nesu mberi. Ndinozvinyengetererawo Mwari tichiisa mumaoko enyu. Mundigonese Mwari, handigoni kududzira shoko renyu. I'm just but flesh and bones. Asi Mwari mukandigonesa, Baba panobuda chipenyu mumabhonzo aya nemunyama iyi. Ndinonamata kufemerwa kwesoko renyu Mwari. Give us the word insist, the word that is active, the word that is alive, the word that is sharper than a double-edged sword. The word insisted, oh God. For we know that every word is given by inspiration. Amen. To rebuke, to correct, to encourage, to exhort, so that we the people of God are thoroughly equipped. Tinogauchira kutaura kwenyu Mwari soko renyu nhasi kune mumwe nhasi richauya as a word of encouragement. Kuno mumwe Mwari richauya Mwari as a word of rebuke. Kuno mumwe Mwari richauya as a word of exhort, kusimudzira mumwe munhu Mwari. Zvese nekutowa rwezuva ranhasi ngazvigashirwe nomufaro nokuti it is your way. It is your way, it is your way, Mwari. Mushure ndabva pano Mwari nditi mbiri ngaipiwe kwamuri Mwari. Rangu zita roderedzwa pasi renyu Jehovha rosimudzirwa nokuti muri Mwari. Tinokutendai muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Musoro wetichapambanauka napo wakanzi it is well. But ndichabatanidza zvinhu zviviri. Hallelujah. Hallelujah. So hallelujah. It is well. Ndisatapinda kushoko ndanga ndinofarira maningi kunzwisisa the history yemasongs atinoimba kuti anenge abva ndokupi, kanyorwa nani, anenge abva nani, chii changa chaitika. So pendaiverenga umwe musi ndaiverenga song yainoziya pachonemi Mwari, pachonemi Mwari. Iyi hymn yechikuru vachidiki vasiye mazera edu havangadzizivi, dzinozivikanwa nemasenior citizens. Hallelujah. Hallelujah. That song, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ndakanzvera zvakare song inonzi it is well. Hallelujah. Wazhinji munoizoteka pano kupi. Inonzi song inonzi it is well yakanyorwa naHoratio Spafford. Hallelujah. Ndiye akanyora song. Horatio Spafford was an American lawyer aigara musiti yeChicago. Hallelujah. Arimo akabuilda an estate, akagadzirwa a big estate nevabereki vake. Iye ndobva abuilda a big estate mu Chicago city. Ndati amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka arimo mugorero 18 something kwakaita a fire, the great Chicago fire yakapisa estate yake yose, akabviswa up akasara apazero. Ndinemona remona. Hallelujah. Praise be to Jesus. Ndinokubviswa dzikangu bazika. Praise the Lord. Saka arimo estate yake yese yakaparadzwa nomoto, akabviswa from high up there, from being a millionaire, from being a billionaire to a nobody. Praise be to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Not because he had sinned against the Lord, but it just happened as the natural consequence. And this one, amen. Hallelujah. So akasara neka portion kadiki kakataka kuita zvakare rebuild. In the midst of that turmoil, anonzi zvakaronga holiday nomukadzi wake kuti let's cross over to England. Hallelujah. Tingoenda ku holiday kundofresh chunga changa yava for friend. So at the last minute, iyena because of work commitments akazoenda. But the wife and the 4 kids wakapinda muship wakabva cross. Praise the Lord. Vakrosa
there was a shipwreck. And this is another amen. Hallelujah. Shipwreck yakabva yanyudza vana vake. The message yakakaona kutanga inozwa kanga wanyura wese mukadzi wake. Then the second day ndo pakazoreceive a telegram yanganyiona mukadzi wake iri kuzi send alone. Hallelujah. Praise the Lord. He is a man and an estate yatwanya moto. He is a man and a mukadzi and a lana wanyura mukungu. Amen. Story knows that he then crossed again, no back cross a bashika. Ari pasi yakanyura vana vake. Ari pasi yakanyura vana vake. Ndinoda kufunga kuti vana vake si vamwanga vari 4 kilometers down the sea. Hallelujah. Ari pasi ipapo ndo pakanyora song yekuti it is well. Hallelujah. Hallelujah. Ari pasi but is what my 4 daughters are down there in the waters, drowned in the waters. They are 4 kilometers down there. No baganyora some kuti it is well. Wazhinji somo itinoimba pamucha. Vanhu vachimba mwana achipinda nekao. Akaiswa red carpet. Vachiti it is well. It is well. Pamafaro. Hallelujah. Andi umanyuko esomo yacho. Yakanyorwa nemunhu akari patatu. Yakanyorwa nemunhu ari kuti it is well. Ndinoziva maestate yangu yakatsva yese. Ndikasara ndiri pazero. Ndinoziva kuti my 4 daughters are down there in the waters, but nevertheless it remains well with my soul. Amen. Praise be to Jesus. Amen. Hallelujah. Yanyora ndinoziva this nation inotishona like as peace floweth like a river. Hallelujah. Like peace attended to my soul. Let me read this here. Hallelujah. When peace like a river attended my soul, akamira pasi base. When peace like a river attended my way, when sorrow like sea billows roar, whatever my Lord, thou hast taught me to say, it is well. Hallelujah. What am I saying this moment? Is in the language, is in the conviction, is in your confidence in Christ, the hope of your glory. Hallelujah. What language do you say when you face circumstances that are beyond your control? What words do you confess when you face circumstances beyond, like you are being overwhelmed? What language do you profess? Hallelujah. Hallelujah. When peace rolleth like a river, thou hast taught me to say it is well. Tawereka pano mukadzi nendatangira uko. Hallelujah. Tawereka pano mukadzi weshunem. Hallelujah. Mukadzi tawereka pano azimeshokora mari. This woman aigara munyika yeshunem. Ariva munyika yeshunem. Anoona Elisha na Gehazi vachipfuura nepamba. Hallelujah. Anosine family wana mari. Gehazi, baba, ngatiwake imba yepamusoro kuti uyu munhu waMwari. Amen. Andizodati amen. Hallelujah somebody. Amen. Come on. Hallelujah. Hallelujah. Isakarona baba zviyanditi. Praise the Lord. Ndinofarira murume uyu. Ndapakaudzwa nomukadzi wake haana kuramba. Hallelujah. Hallelujah. Paudzwa nomukadzi wake haana kuramba. Pane mwana baba vanoti zvona chinhu chikatangwa namai hakuna kwachinoenda. Amen. Hallelujah. Mudzimai auya with a brilliant idea, but because he is the head, anoshandisa the language, I am the priest of this family. Saka kune chikatangwa namai hakuna kwachinombosvika. Kusvika mai vanoti nyamuziwa ndapakutenda nyaya ngaisiye matamba. Hallelujah. But blessed is this man
upper room, wakaisapo a temple, wakaisapo a chair, wakaisapo a lamp. Hallelujah. Mumusimu profit, ukutumbo sana kula jangu ni nyayo mwisho. Mumusimu profit alikufuranepo, ndo bashika zinzachinja. Hallelujah. Praise the Lord. So the Bible is saying, Munyika Yeshune. Bible is Shona limited vocabulary. You all agree with that? Hallelujah. In the land of Shunem, there was a notable woman. Hallelujah. In the land of Shunem was a notable woman. The original wrote, there was a notable woman. Hallelujah. My God, my God. Notable. Hallelujah. Which are you somebody who is notable?
Hallelujah. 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 Wakanita wapano. Jehova pane zvaoda kutiitira mangwana nana. Hallelujah. Habisina kupedza nguva yakawanda ba. Asi takutoda kutosiyira nguva kune munhu waMwari. Auya ari power packed kuti ataure kune isu handiti mangwana nana. Hallelujah. Aiwa chimbowepa kudaiso. Hallelujah. Tunari pasaidi pako mubvunzo kuti wagadzirira here. Tunaumwe wacho. Doti wakadzirira here. Hallelujah. Wakadzirira halo. Wakadzirira halo. Wakati kune chimanyika chinoti tsuro renungu mumwe namumwe chete. Abayiwa ngadini. Akune. Mangwana nana chabayiwa ngachidini. Ngachikune. Chabayiwa ngachidini. Mugari pasaidi bakoni chabayiwa ngachidini. Ngachikune. Hallelujah. Tisikapedzi nguva tikakusimudza mutauri wedu. Tikakuti tivakwazise. Hallelujah. Tikakukwazisa zvakadziya handizve. Kuvake Mushambi. Simukai tikukwazise. Chechi. Maoko mudenga. Mudenga denga. Mudengest. Mazino panze. Kawevu kacho. Tichiti mauya. Wainofika kuisiya kumuwerengi wesoko mumashure mezvo tazokumbira kwaya iti ashe muhymn 140 tese takasimuka nguva yese tobva tasiyira kune muvhangeri wedu muwerengi wesoko. Musandiudza kuti ndiye gamu kanatika iyi ndikatora version yawerenga yekuti anga yakafuna. Musandiudza kuti ndiye ganga akafuna mushure. Andiyega. Hallelujah. Hallelujah. But the Bible is recording it because she did something that is a cut above the rest. Jesus. Unemere hama yanga. Imo weti banaba really synonymous with not notable. In the land of Shunem was someone who was distinguishable. Hallelujah. Munari distinguished bakubata kwake. Hallelujah. Kana waimba aimbiche anaimbishwa kapatsaluka. We want to take a democracy. We took a time of someone. Hallelujah. Hallelujah. American approval was good news. Hallelujah. So I said, my imperial this brother is distinguishable. Jesus. Jesus. My name found Hallelujah. Munga akabota some 4 months asingari kuchechi. Kuchechi wewe. Muso akazodzoka tapedza service anonditora tobuda panze. Kaza ndine shungu nechechi. Ndoda kuti amuna mbonetsva kwa 4 months this. Hallelujah. Kana munhu wana akabonetsvaga kanitextira. Kana munhu wana akanditsvaga. Ndikada une point. Hallelujah. Point yako ndaiswe. Hallelujah. But the other side, maybe apana akambozvinotisa kuti wangosipo. Because you are not noticeable. You are not notable. Saka yes, tine mozva tina kukutsvaga. But the other side, it was somebody I noticeable. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Kuti upo pane munhu asi pakati pedu. Pane munhu anobata zvakapasanuka. Pane munhu anomuitiro wakapasanuka. Pane munhu anotaura zvakapasanuka. Pane munhu anozvihendera zvakapasanuka. Pane munhu anobata
Praise be to Jesus. Hallelujah. The other way from them unique. Anointed shiri unique. Hallelujah. Baba zimaye shune mjina dia kati baba that you are imba investing in the kingdom. Shiri unique. Hallelujah. Hallelujah. Mind up with Simba, the good of what you operate at a level, you will operate at a level higher capacity. It is not disciple. One must die, but you know what visa, you know what visa happens. Mind up with Simba, they operate at a higher dimension. It is outstanding, it is distinguishable, it is noticeable, it is a cut above the rest. Jesus. Hallelujah. But because you are a royal priesthood, you are a chosen generation, a peculiar person, distinguishable. Hallelujah. But because you are a royal priesthood, you live a cut above the rest. Hallelujah. Hallelujah. But this is the basic. This is the basic. Hallelujah. Could you declare with it? Jango Zinoita, Kunga will build a character indistinguishable. But because Maura Amuna this character, Amuna this nature, in vain. Yeah. Hallelujah. But what is good? But what is good? A cut above the rest. Monika, Yeshunemu, Mayone Mukazi, I operator, a cut above the rest. And the Gakano, but here because I operator, it's a cut above the rest. Hallelujah. That you are going back, you can solo. Amen. Yes. Amen. Hallelujah, somebody. Man, this God Hamza. Man, this God Hamza. Chaka ita isho that investment yaka ita yo yaka munzi la wana. Amen. Hey. Hallelujah. Operating at the level higher above everyone. Yaka munzi la results. Operating at a higher level above the normal, above the ordinary. Yaka munzi la wana. But because you are operating a cut above the rest. Yes. Amen. Hallelujah. So and you know so really on character. Amen. Hallelujah. Yes. On character. Yes. Operate at a level above the rest. Distinguishable. Outstanding. Noticeable. Notable, distinct, unique, a cut above the rest. Jesus. Hey. Amen. Kana wako asimuza maoko, weshirichino asimuza maoko. Itaisha mono.
ikungoti hatinongoenda kuchechi, operate at a higher dimension, higher level. You did not disappoint. That's what this woman did. Glory to God. Yes. My God. Hallelujah. Kazi apedza kuwaka imba yepamusoro akaisa zvinhu 5. Akaita zvinhu 5. Number 1 akawaka bedroom. Number 2 akaisa mubhedha. Number 3 akaisa table. Number 4 akaisa chair. Number 5 akaisa lamp. 5 things. Hallelujah. Hallelujah. Number 1 upper room. Hallelujah. Number 2 akaisa mubhedha. Number 3 akaisa table. Number 4 akaisa chair. Number 5 akaisa lamp. Hallelujah. Now Elisha in the chaos. Wakufura lepo this time around. Wakufura lepo. Wanoshinga baba machinja. Wanoshinga masamba chinja. Wanozaiwa maisira. Wana chakua kraima. Epa msoro. Ata dijipasi. Ata epa msoro. Oh, thank you, Lord. Unelele. The Bible, my Bible, I don't know about yours, but mine says Elisha got up on bed when he was sleeping, lying on the bed. Hallelujah. I got one gas. Gas. Do you even sleep when I'm consumed? Hallelujah. I'm not this one. Hallelujah. Midrand. Since we are surrounded by so great a cloud of witness, let us run the race with the perseverance, looking unto Jesus. Amen. I
anotezona Enoki mwari wakamuruka mudenga chiuyoti chamboshandira Enoki ndobva watora Enoki ndobva wafamba naye ira situation yake. Haleluya. Asi mwari wakazokuti Enoki ndafamba newe rwendo rwakareba kwetabva kwakuru auchadzoki ndobvaenda. Haleluya. The Bible says Enoch walked with God and he was seen. Amen. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Let's go to Elisha akawana mbebe. Ya hallelujah. Ari apa. Akawana mbebe. Aisha Bible yake scroll yake pache. Aisha mbele chimoja changa isa pache. Mwingi uruba anavunda Gehazi. Tuita say namuka tumeshude. Tuita say naye. Namuna kweshaiti tira. Tuita say naye. Angaita say. Angaita say. Sinenere. Angaita say. Anga opereta. Jiri notepo. Anga opereta. Jiri noticepo. Anga opereta. Jiri outstanding. Anga opereta. Jiri distinguishable. Anga opereta. Jiri prominent. Anga opereta. Jiri unique. Anga opereta. Epe cut above the rest. Say now. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Come on, somebody. Hallelujah. Man, Makauno, that wounds. Do it just say. Do it just say. Do it just say. Na my shero. Hallelujah. Amen. I'm loving this one. Do it just say. Our parents are the higher level. What shall we do there? Hallelujah. Thank you, Jesus. May God call for a meeting. The heavenly meeting. The heavenly meeting. God the Father. God the Son. God the Holy Spirit. What shall we do with this man? Because he's operating at a higher level. He's operating at a higher level. What shall we do to him? Yes. My God. Hallelujah. Say to Muriwero. God the Son, God the Holy Spirit, may they convene the heavenly meeting. What shall we do with this man? What shall we do? He's operating at a higher level, higher dimension, not ordinary, higher dimension. What shall we do with him? Yes. Hallelujah. Because Muda is yeah. Hallelujah. Chatanga ni mfuzo. Chatanga investment ya itwa mbana mwari. Chatanga investment ya itwa mkulala. Chatanga investment ya itwa kakareka. Then God identifies you. Then he says, oh, this is my daughter. This is my watch. No chatanga. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Sinongaboya pana. Wotaka kujigira. Ndakaromba satwa. Kupinda nokumula kwa maiwa. Mamberi sinabusiwa. Isaibora basi tangere kutanga. Chinotanga ikareta. Chinotanga ikupinda ikareka. Chinotanga kurana na shiriti stimiseko. Chinotanga kurana na shiriti. Chinapati noma. Chinotanga kuinvesta. Then what I also declare. My Lord, do it as Hallelujah. Chatanga ni mfunzo wa Chatanga mu manifesta bakare. Hallelujah.
is in character. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Is in character. Marwari kutsvaga vanhu vanomunamata mumweya nomushopani. Varume vataura vari vaviri. Ena isanozuti mudaidzi auri. Hallelujah. Munenere hama dzangu. Munenere hama dzangu. Because mudaidzi auri. Mukadzi weshune munobva pamira pamberi pake. Because you man of Shune, hallelujah, you have been so hospitable to us, hallelujah. Jino toita say you uri, hallelujah. Toita wachipa uri, toita wachipa uri, toita wachipa uri. Ina ndo vapindura zvake zvinyoro zvekungasiri kuda. Amene mapindura ake. Because tokurevera here kumadzimambo ako, tokurevera here kuvakuru vehondo. Yeah, but don't worry about me. You know, among my kids, man, don't party, no kind of hide. My pastor's gonna have a say. Good hide. You don't find that right, they don't want to be in a shakana. They don't pack up with a kazoo. Meeting and up. Hallelujah. As I identify a need here, come on, somebody. Because you are operating at a higher level. May God identify those needs that you are not seeing in your own individual capacity. May God identify them. May God bring them before you. And may God fulfill them. Yes. That the meeting I now prepare as I identify a need on their behalf. Hallelujah. Come on, somebody, wave your hands in the room. May God reach forth that angle, that avenue, that aspect. May God reach it for you. Jesus. Yes. First Kings chapter 4. Hallelujah. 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 Chakunzirisa kuti meeting irabishina bechi. Chakunzirisa kuti vanhu wati aiwa apindura hana need, but we are not ceasing. The meeting is lechi. Cooperate and noticeable. Cooperate is outstanding. She is distinguishable. She is different. She is unique. She is visible. She is notable. She is a cut apart the rest. Distinct. Hallelujah. Hallelujah. Oh, we are so much. So very unique, very distinct. She is grace. They want to swap a yara. They mother walking by you. Yes. Hallelujah. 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 Because Muda is a very easy. Hallelujah. Mukazakala is very no power, no pamira, and the Ripagehas, Mando, and the Ripagehas in her life. Because you man, this time we are not giving you man. This time we are not asking you. This time is us. Because operator
in a higher dimension. Operate in a higher level. Hallelujah. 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 Praise be to Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. It's in character. It's in integrity. It's in your investment. How much are you investing in the Lord? How much are you investing in the Lord? How much are you investing in the things of God? This is unique. This is not separate. This is a cut apart. Yes. Amen. Glory to God. My dear foundation.
tichapfuura nepano. Behold, tichapfuura wabata vanakomana. Hallelujah. This time, woman, we are not going to ask you. Atichakupimuka. Tisu takutaura zvinhu mupenyu hwako. Tisu takudeclare zvinhu mupenyu hwako. Asi chakonzeresa izvi kuva distinguishable, kuva outstanding, kuva unique, kuva cut above the rest. Is integrity, is character, is your investment in the Lord. Tichapfuura nepano. Gore rinouya. Nguva ino. Tichazopfuura zvenepano. Gore rinouya. Tichapfuura pano. Wane mwana. Mabata mwana. Mabata mwana. Mabata mwana komana. Glory to God. Hallelujah. Tichapfuura nepano. Mabata mwana komana. Tichapfuura nepano. Machibata chemadirira kwamakona. My God. Hallelujah. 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 Mumwe munhu ari muno Mwari vachataura kuti nguva ino sono rinouya kana wasarudza to live above the rest, to live above the nature, to live above the natural, to live above the ordinary. So nguva ino sono rinouya unenge wachibata chione maka unouya mwedzi uno, nguva ino mwedzi unouya zokuti wasarudza kuva distinguishable, kuva cut above the rest. Nguva ino mwedzi unouya unenge wachibata. Glory to God. Yai yakabuka kuna Abraham. Hallelujah. Abraham apa Isaac. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Genesis chapter 18. Abraham afika varume vaya. Varume vakuita vakuenda. Bhaibheri rinoti zvona. Iwe murume iwe Abraham. Nguva ino. Gore rinouya. Hallelujah. Hallelujah. Simple things, Abraham. Just basic things. Varume vaienda kunopfutisa moto musodhomu negomora vakatumana mari. Varume vavari vatatu. Basa ravo vakatumana mari kufundisa. Kutambidza moto musodhomu negomora. Ndobva vati ngatimbopfuura nekwasekuru Abraham. Ndobva vaita pasi through sekuru Abraham. Abraham echingoona akaona varume vasiri je. Ndobva amhanya ndobva aenda kuna pasipeteni ndikazarume garaita nobva vageza tsoka dzavo. Ndobva apinda muna mbuya Sara. Ndikazi mbuya Sara bikai keke. Genesis chapter 18. Ndikazi bikai keke. Mbuya Sara ndobva abika keke. Iye ndobva amhanya kudanga remombe. Ndobva asvika kumombe. Ndikazi mukomana mombe chaka kamunyana katete. Hallelujah. Hallelujah. Ndobva uya zvakane mukaka wakakora mukaka mumbenda waime Genesis chapter 18. Man, this way I'm not Jesus. Glory to Jesus. Amen. So hallelujah. Bible inoti zvona chiripo ripocho mukomana wemombe akauya nemombe. Mbuya Sara nekeke. Mukaka wakakora. Mukaka mumbishi. Yeah. Hallelujah. Amen. Ile bona nani muno? Ile bona nani? Bible inoti zvona rumona akaudya mombe. Amen. Hallelujah. Wakataka udya zondo, wakadya tipwa, wakadya oxygen, wakadya mazazi, wakadya chiropa, wakadya nyama inofarira yakanaka. Wapedza mombe, wadya keke. Rambuya Sara. Rambuya Sara. That woman who had gone beyond her age of conceiving. Don't know how to get area. I'm not this one. Hallelujah. The woman who had gone beyond the age of conceiving, having a cake. Don't know what the cake and being one woman had beyond scientific. It's not the same. It's different. She was in menopause. But we don't watch the cake and being one woman beyond the age of conceiving. Hallelujah. What is that? We don't know what you're
mabhishi. Vanobapedza vanobvunza Abraham, mukadzi wako ari kupi? Mukadzi wako ari kupi? Zvikazari kupisha zvikasi nguva ino gore rino uya atichamfuura nepaka. Behold, munenge vachibata. Again, look at the sequence. Chatanga is a declaration. Chatanga investment. Yes. Pray. Hallelujah. Now I declare Abraham to Abraham, Mayako Pisamoto, Musara, Wakasoko Garisi. Then after that we then declare. Yes. Glory to God. Man, we don't want to do you have to declare? Power in God on character. Yes. Yes. Glory to God. If there's no character, there's no power. As long as you don't have character, it's in faith. Praise be to Jesus. Praise be to Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Amen. Hallelujah. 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 Bakumunda manano musoro kuwazona musoro. Hallelujah. Dambu papa gojo ngasizwe yadisho. Abadiro chatora ese naba. Praise be to Jesus. Mwana awazona musoro na mwana kumunda bakumunda. Bible yangu papa gojo wakatuma muranda kasi tora mwana endesa mwana kuna mai wacho. Glory to God. Jesus. Hallelujah. As the priest of the household, as the priest of the family, I should marry. He doesn't do that. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Because as the priest of this household, you know, my
declare. So ataura mazvedu in verbatim. Semuprista wemba. Inonamata kuti Mwari vamushandisei. Ngakupai blessing yemuprista wemba. Muprista wemba. Muprista wemba. Voice rako riri pamusoro pema. Hallelujah. But this man doesn't exercise that. He doesn't exercise the power of his priesthood. Tonamana mwende sekunamana. Iba kusara kumunda. Nevakomana vamwana. Vakomana vakapedza rova foro iyo. Morova zvako pakona. Vakomana sinai gejo. Musasema bhagi. Ndataurira kwechekuocha isikachazikira. Bhagi ndekuti kana uri kurima kumusha kurima gejo ukasiya space yendorozi bhagi. Saka iye mwana ari kurwara semuprista haana basa nazvo. Tinai gejo varume. Tinai gejo varume. Tinai gejo. Vakomana firinde matomato ari apo. Arwana chibara. Hallelujah. Come on, fathers who are in here. Let's exercise our priesthood in our families. Let's stand and give authority and give the witness the father of the household. Yes. Thank God for mothers. Praise be to Jesus. It's off to you, mothers who are in here. May God bless you. Amen. Manauya, I will work. Hallelujah. Mwana akadeteriorate ari mumaoko abari kumunda wakomana freedom orange freedom. Hallelujah. Mwana wangu Mwari ndakamupiwa nechirevo chenyu Mwari mukandiwanira nyasha nokuti makanaka nokuti makarurama nokuti ngoni dzenyu dzinogara nokusvika ndiwanire nyasha Mwari. Hallelujah. Mwari avana kuda kuteerera munamato mukadzi baba. The Bible says the child deteriorated and hallelujah. Wow. Mwanafa temperature yado mwanape atiti. Ndinofarira mukadzi uyu. Hallelujah. Ndibata kwa bata zvese. Hallelujah. Ndinofarira mukadzi uyu. Nekuti pakafa mwana ane bedroom rake. Mai ane bedroom rao. Asi haana kuenda ikoko. Akati mwana ndinoziva kwakapa. Ndinokuendesa kuaparu. Hallelujah. Akatora mwana kwamubereka kwakuenda naye kuaparu. Jesus. Yes. Mira ndipadzogorora. Hallelujah. Anakumwendesa bedroom rake. Anakumwendesa mukitchen. Anakumwendesa bedroom remwana. Akatakura mwana kwakumwendesa kuaparu. Jesus. Come on. Ndinoziva kwawakabva. Wakabva kuaparu. Saka kuaparu nokuti wafa. Ndinokudzorera kuaparu. Jesus. Yes. Hallelujah. Ndinokudzorera kwawakademurwa. Pawakabva. Nopendero. Akatora mwana ndobva akirana apa ndokabva musa
Mwari kuti ukaenda patatu unomira nesimba nekushinga kuti I come before the throne of God is born. Yes. Amen. Amen. Glory to God. Boldness Amen. Hebrews 4:16. Let us come before the throne of Christ with the boldness. Pray. Boldness and we aim God on any investment. Pray. Amen. Don't zokorora. Simari kuzokorora dena. Hallelujah. Amen. Don't zokorora. Yes. Hallelujah. Hebrews 4:16. Let us come before the throne of Christ with the boldness, so that we will find mercy and grace to help us in times of need. Boldness yako, there's our aim that we can then we also aim that on an investment in outstanding, in distinguishable, in Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. The Bible says Elisha and Gehazi, one Mount Carmel, one is riding on a horse. Hallelujah. No power in terrified, because that woman is the woman of Shunem. That woman is the woman who operates at the higher dimensions. The woman who operates at the higher level. That's the woman of Shunem. That's the woman of Shunem. Noticeable, notable, she's outstanding, prominent, famous, distinguishable, distinct, unique, fabulous. Hallelujah. Because Gehazi, Mawondo Muchingura, umufunze kuti kwakanaka here. Glory be to God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yes, no pasimu. Pakuno chingura mukadzi. Hallelujah. Yes, no bamani. No bamani. Pakuno sangana mukadzi. Hallelujah. Amen. May God help me explain this. This is the peak of it all. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Afunza mukadzi. Asangana naye. Naye woman of Shunem. Is it well with your husband? Is it well with your husband? Is it well with you? Is it well with your child? Amen. Hallelujah. My way, Shalom. You know what I mean? You have people never cut. Akagaona mwana chifani mwa. Akagaona mwana chikitiro ya mwa. Akaona mwana tibiri chiro na mwa wake. Asipa roja wa munda. Iye na chifua life. I know people know, yes, I know, I left my son dead, but it is well. Hallelujah. Look at their spots. She's fighting a life, mama. Fighting a life, I'm a fool, a life. I know people know, it is well. The language. Can I she didn't cut about the rest. God gives you the language. And we end with and we may pack but it is well. And we may say it is well.
It's in the language. After investing, it's also in the language. Proverbs 18:21. Death and life lies in the power of the tongue. The power of the tongue. To bless, to curse, to bless, to curse. It is well. Amen. Come on, join me. Pray. God giving you the language. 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 Hallelujah. Mukazaona mana achikitiyoreta. Mukazaona mana achipa. Bidonari kupa. Yes, namomotera. Zani momotera. And it is well. Praise God. Amen. Wow. Hallelujah. Hallelujah. Amen. What kind of a song do you sing when things are at odds against you? What kind of a song, what words do you profess? Hallelujah. Blessed is the one who says it is well. Hallelujah. Hallelujah. What kind of a song do you sing when you are in the valley? Do you sing a song when you are in your valley? But blessed is the one who says, oh, I am in the valley, but it is well. When peace, when peace attended my way like a river, when sea billows roar my way, thou hast taught me to say it is well. Amen. It's in the language. It's in the language. It's in the language. But language comes after investing. And I'm an investor. I'm still an investor. I will never try to. But we must try to learn language. You will not tell. When the language you will not confess. When the mask you will not tell. I will tell you negative. Hallelujah. You will not tell positive. Yes. It is well with me because I have invested in God. Yes. Christ in us, the hope of glory. Yes. Christ in me, the hope of glory. It is well. Hallelujah, somebody. Hallelujah. I said, proclaim it to the righteous. Fireman, a cut about the rest. Preach it. I said, proclaim it to the righteous. Say to them, the righteous, those that are distinguished, that are notable, that are noticeable, people of character, people of integrity, people of character. Say to them, it is well with you. Hallelujah. It is well with me. When I'm down in the valley, I don't clothe myself with the attributes of the valley. I say it is well with me. When I am I say, though the enemy may come like a flood, the Spirit of the Lord who raises standard, and it is well. The Lord is my shepherd, shall not want, makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet still waters. He restores my soul. Though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff may comfort me. It is well. Thou anointed my head with oil, my cup runneth over. It is well. Amen. Isaiah 43. Kunyawe nipinde bakamanika. Kunyawe nipinde nomutsibisiza kadi. Kunyawe nipinde mirazo ya moto. Mirazo ya moto. Aizo nipisi. It is well with me. But it starts with character building. It starts with living right with God.
instead of your reproach, God is saying, I'll give you a double portion. Hallelujah. It is called no good to know right, no good to know right, no good to know distinguishable. The enemy of Mr. Bakona, but God is saying, instead of your shame, I'm going to give you a double portion. It is well. Verse 8. Gloat not over me, O my enemy. Rejoice not over me, O my enemy. Because even though I fall, because I am distinguishable, because I am noticeable, because I operate in a higher dimension, because I'm a person of integrity, a person of character, even though I fall, I will rise again. Yes. It is well. Yes. Glory to God. Hallelujah. It is well with you. Let me say, Yes. Hallelujah. Hallelujah. It is well. If you invest in character, if you invest in integrity, if you invest in living for Christ, let's invest in Him. He is faithful. Let's invest in Him. He is faithful. He is a rewarder of them that diligently seek after Him. He is a rewarder of them that diligently seek after Him. Come up front. Hallelujah. What do you cut about the rest? What do you distribution? I want to invest. Hallelujah. From the president, 5 minutes left. I'll go to this. A cut about the rest. I want to invest in Him. I want to invest in Him.